There is this touching picture rutenda pa social media ramuri kuona aiwa remwana wechikoro kuratidza nomumarural areas. They are writing on a paper. Pabepa racho aiwa riri pamablocks amuri kuona kuti aiwa zvidhina zvamenyasa kuona kuti zvidhina zvane time zviri kuti zvidhina zvinyowani. Muri kuona vana vechikoro vacho vanopfeka maschool shoes vakatopfeka anganzi marafters. Tiri kuona kuti aiwa these guys they do not have access to educational system. Vari kudzidzira pasi pemuti amuzi muclass. Sambe namashoko anobuda panapa tiona aiwa vamendezimabhi chikondemewa ndoripo subscribe or like or turn on the bell. Tichipinda pa the commentator anobuda nyora achiti what hates literate people like myself is the knowledge that for nearly half a century that ZANU-PF has been in power. Funds have been allocated for investment in education on a yearly basis, yet children are still subjected to learning in conditions reminiscent of medieval time. A significant number of teachers are resigning due to inadequate salaries, and our universities are struggling to produce employable graduates because we have not reformed our education system to align with the job market's demands. A consequence of this investment, saka mari yese inotaura on every budget speech kuti taisa kueducation iri kumeenda kupi. Ndo mashoko anoona aiwa vanhu vachikritisizwa panapa zvinzi aiwa saka mari yese inoenda kueducational system iri kumeenda kuti tiona kuti aiwa these children they are learning pasi pemuti munyatsoona havana matables havana bhutsu havana mauniform munyatsokuona kuti aiwa they are suffering. Chitiko chinoitika munyika yezimbabwe chimododza mafungiro emoti kudi pamusoro pechitiko ichi awa chashamisa vanhu pinda comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell.